Angawe mangwanani ayo erumuko Jesu ouya kutora wake kumusha Tosangana newadiwa wakafakare Tokarana Jesu narini Tosangana kumusha Jesu anogazira Tose topfekedzwa korona nedzongu ochena Imbira riyore rukuriro rwa Jesu Uye tiende kumusha kofadza Kutari changera kashongedzwa somwenga Zuwa ripenyi Jesu ndiye chiedza Nzira dzaro dzichange dziridze ndarama Ngatisangane kumushako Sangana kumusha Jesu anogadzira Tose topfekedzwa korona nedzongu ochena Imbira riyore rukuriro rwa Jesu Uye tiende kumusha kofadza Amagadzirira kusangana na Jesu Nekukasika wamanda yake yorira Zviratidzo zvekuuya kwake zvopera Iwe neni ngatisangane Sangana kumusha Jesu anogadzira Tose topfekedzwa korona nedzongu ochena Imbira riyore rukuriro rwa Jesu Uye tiende kumusha kofadza Kozwa isangano General Mwari. I'm still the biggest fan of shower power. And this could kukumadza, but there's something I've noticed, and I'm glad that it is still there. One of the biggest strengths of shower power has not been the ability to sing, but the anointing. And I must say, I feel the anointing. I'm not a founder, but I sang with the founders. And so because I've been the face that has been present for the longest time, I look like a founder. Because I would like to continue. Allow me to continue. Zvipo, Zvipiriso, Nekuzvipira. Those need a mission. Zvipo, Zvipiriso, Nekuzvipira. Karikutamseyo petinamata. Mwari tinotenda nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Pamusoro ingagara yedenga, pamusoro yeMwari Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Tasvika panguva yamatisarudzira kuti mutaure nesu. Pamusoro yetakupinda mupfungwa dzenyu Mwari, makadziisa pamapepa dzakunzi Bhaibheri. Asi pfungwa dzenyu Mwari dzamunoda kuti dzipinde mukati mehana dzedu. Hana dzedu idzi Mwari dzine zvakawanda zvakaipa. Jeremiah anoti our hearts are desperately wicked. Naizvozvo Mwari tinokumbira kuti dai mungatichenura. Tigezei neropa Mwari. Tangai ini I am chief among sinners. Handina kana kukodzera kana kufanira kumira pamberi pevanhu venyu. Asi ndinovanda kuseri kweropa raJesu. Ndokumbira kuti ropa iri rigeze tese Mwari. Tisvikike neshoko renyu ramakadurura pamapepa. Kana matigeza zviro kwazvo Mwari tichasangana nemwe. Mopinda matiri. Pauro obva ati kuvaGaratia, hatisisiri isu taakurarama, asi ndimwe maakurarama matiri.
ini ndinotya kupamira pano kana musina kumira neni Mwari. Ndakavhunduka pandasvika pano paMandara. Ndogara ndakavhunduka nekuti panotyisa pano papulpit. Handitodi kupamira kana musina kumira neni. Ndotya kana kutaura Jehovha. Ndingataura iniko inini Sithole. Ndotya kutaura kana musiri mimi muri kutaura mandiri. Taurai nevanhu venyu nhasi. Nanga ndisina kuziva asi ndatoziva kuti mission ndo shoko ranhasi. Shandurai mwoyo yedu ipinde mukati memamo. Imi ndimi missionary mukuru. Naizvozvo itai tifanane nemwe. Nezita raJesu tinonamata. Amen. Zvipo, Zvipiriso, Nekuzvipira. Chipo hachiwanzobudi kana usina kuzvipira. Mission haibudi kana usina kuzvipira. Chinotanga kuzvipira. Ukazvipira zvinova nyore kupa. Ndikuudzei chakavanzika. Stewardship ndo yandoparidza. I'm not going to disappoint. I'm preaching another stewardship sermon. Mukandoona ndakamira zivai kuti kuchabuda stewardship tiite seri. Now because the Lord has taught me how this is linked to our salvation. The plan of salvation through Zvipo, Zvipiriso, Nekuzvipira. Pasina izvozvo nditenderei kutaura mashoko ekuti tinenge tisati tava kunamata. Nditenderei kuenda kuna 2 Timothy chapter 3. Muverengi wedu I hope ari pano verenga pachizunde zvakanaka. Ndoda kuti muzive kuti it's very easy to play church. Zviri nyore kungouya through a routine yekungoita divine, togara pasi todzokera kumusha tichingoita tsika nemagariro emasabata pasina kunamatwa kwaMwari. Now the Bible here talks about the last days. Pairi kutaura nemazuva ekupedzisira kuna 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Tiverengerei munhu waMwari. Ndoda kuti munyatsobata tunhu tuchataurwa ipapo nenzira yaichadzivisa nayo kuti tipinde mission kana kuti tiite basa raMwari. Fambai munhu waMwari. Verse ya 1. Verse ya 1. Zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika dzichasvika. Fambai munhu waMwari. Nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene, vasina rudo chairo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzori, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka. Verse ya 4. Vanonyengera, vasingarangariri, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Verse ya 5. Vanomufananidzo bedzi wekunamata Mwari, asi vakarasha simba rako. Having a form of godliness but denying the power thereof. Tiripo, we look like we have godliness. Kutoita divine service, kutoita second song mufunge, kutoparidzirana. A form of godliness but denying the power thereof. But I want you to see kuti Mwari vabva kupi. Paulo to his letter kuna Timothy achitaura iye kuti pazvakatangira, but know ye that in the last days perilous times shall come. But listen to this as he now describes men. Men shall be lovers of themselves. Vanhu vari kuzvinamata kunze uko. Mundiregerere mashoko makukutu. Tava kuzvinamata. Ndichatsanangura kuti zvinofamba sei. Chinzwai chiri kuita kuti tizvinamate chimwe chazvo chikuru chazvo chiri pa introduction yeHebrews chapter 3. Zvikanzi for men shall be lovers of themselves, lovers of money. Ayanetsa mari. Lovers of money. Why would Paul put that? First is the pride yakadonedza Lucifer. Yobva yaunzwa cause yayo kwatiri mari. Ndo iri kutipa that pride and self-worship. Tozoenda mberi about boasting, about pride. Everything else manifests from those two things. Mundiregerere mashoko aya. Bible rinotaura kuna Hebrews chapter 10 verse 38. Rinotiro the just shall live by faith.
Now chinoita kuti munhu asazvinamati anenge achitenda kuna Jehovha. Hamuna kundivisisa? Kana usingatendi kuna Jehovha uri kutenda kwauri. Mundiregerere nemashoko. Now, I want you to know kuti Chikristu hachina kusiyana neupenyu. Chikristu hachina kusiyana even nebusiness. Mai vanogona kunge vari pamusika vachitengesa vachiita kunge vari busy, but kana vasingazive kuti vari kuita mari vasina measurement, there cannot be improvement. In business we say without measurement there cannot be improvement. Without measurement there cannot be improvement. How do we measure where we are paukama na Mwari is the question. Ngatichivhunza naye kuti chii chiri kumeasure kutenda kwedu. Hakuzi kuisa musoro paside. Hakuzi kutakura zibhaibheri ziguru rakapfura yevamwe uchifamba walking softly in the sanctuary. Hamuna kundivisisa. Pane zvinoshandiswa as measurement. Chero vanoona bhora. Kare taiti ukaona Moses Chunga achiwaura tova tati anogona bhora kufura vamwe vose. Aiwa zvaiva zvemaziso, you can't just measure with eyes. Vakazotanga kuda kuona kuti kana munhu achinzi anogona, chii chinonzi kugona? How many passes? How many assists? How many kilometers covered? How many goals? How many blocks? How many defensive moves? Pakumezhingwa. Hamuna kundivisisa? Chero pa Facebook pane ma-analytics. Vanhu vangani vasvika papage, mazera avo ndaapi, vari kuita nezvei, vanogona here kutenga, vane mari here kana kuti havana. Without measurement there cannot be improvement. Let me give you a tool that can measure your relationship with God. Hebrews chapter 11 verse 6. Munhu waMwari maapo here? Hebrews chapter 11 verse 6. Dakuti ndikuudze chakavanzika. We are playing church unless we have this one thing. Kana pane chinhu one chiri kuda kusimbiswa naMwari muupenyu hwemuKristu ndichochi. Kana pane one chinhu is faith. Faith yacho yakamira sei? Handei munhu waMwari. Mapo Hebrews 11 verse 6. Famba munhu waMwari. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza. Nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti uye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Alright. Ndaifarana nechirungu chinzwa chakavanzika. Hanzi, without faith it's impossible to please God. How do I know kuti une faith? Measurement yacho chi? Kana usingatendi kuti Mwari achakuchengeta wadzora chegumi kuti mwedzi unozopera zvakanaka, uchazotenda sei kuti anokuponesa? How do you worship a God whom you do not trust? Hanzi, without faith it's impossible, forget it. Zikanzi, nekuti, he who comes to the Father must believe that he is and is a rewarder of they that diligently seek him. Aripo, uye anopa kune avo vanomutsvaka zvemazviro kwazvo. Zvine unototya kuti uikaenda wanyura. Measurement yechiKristu mabatiro ako efuma. Show me your income statement and I will show you your God. Show me relationship yako nemari and I will show you relationship yako na Mwari. No wonder Bible richiti you cannot serve two masters. Ndi Jesu akadaro ari kutodeclare kuti kutorina mumwe master azonzi na Timothy ndiye anokonzeresa boastfulness and ndiye anozokonzeresa having a form of godliness but denying the power thereof. Kakungoita kachiKristu nje kasina simba zvachose. The reason why the church is not in mission, the church is busy looking for money. Chiedeni kumuka mangwanani chinotsvaka mari. Panangana hemeni yandanzwa. Chiedeni, hapana chiedeni chinopfura ipapo. Ndiani akati mission yedu kutsvaka mari? Is that our purpose? Ndo zvatikasikirwa izvozvo. Because once we are consumed by that one, hapasina room ya Mwari. Kendidzokorodze mashoko. Chero mukasazondikokazve. Chiedeni kumuka mangwanani chinotsvaka mari. Because that has become our mission. The church has lost its purpose.
Purpose yedu hatina kusikirwa Mwari. Ndosaka kuna Luke chapter 12. Mwari achitaura kuna jaya anonzi the rich fool. Maybe tingogona ngofura neko. Maybe let me give myself a little bit of time to pass through there. The story and the parable of the rich fool. He's rich but God is calling him a fool. Saka marunayo but you are a foolish rich man. Nemakai nekuti having money does not define your godliness. Iye akafunga kuti upenyu is abundance. How do we measure success? We measure success and we think those with more money are the more successful, and it. Success is measured by your purpose and how you fulfilled your purpose. Luke chapter 12, Murigwere. And I but ndiverengere panotaura paya achiti bakawe akauya achiti ndibatsirewo kudivide mari. Mundiregere, the church is not in mission because trikumuka chinotsvaka mari. The Bible has a different definition. The Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness. Let the things be added. Yes, kana kuri kubasa yes asikuti msapinda munda ndi Mwari akasika munda, but purpose yekuenda kumunda ndeye mission ya Mwari. Because kana uchitsvaka mari uchanoiwana nedzimwe nzira dzine ropa pasi, asi kana uchitsvaka Mwari dzimwe mari unoramba. Ndiregerere nemashoko makukutu. Because haisi mission, haisi mari, umwari. Pane imwe isina umwari. Saka hatimukiri kumari, tirikumukira kuumwari. Mari inozoita zvokutitevera. Hanzi neBhayibheri, surely goodness and mercy shall follow me. Who's following who? Funzari padivi pako kuti who's following who? All the days of my life. Mapo eri munhu waMwari. Verse 13. Verse 13. Zvino mumwe pakati pavazhinji wakati kwaari, inzwai mashoko. Mudzidzisi, udzai munin'ina wangu kuti agovane nhaka neni. Famba munin'ina. Iye akati kwaari, iwe munhu, ndianiko wakandiita mutongi? Alright, sorry, ndaona kuti uri munin'ina here, kana ndatoti munin'ina nevoice, but ndaona kuti uri munin'ina. Carry on, sorry. Verse 14. Yes. Iye akati kwaari, iwe munhu, ndianiko wakandiita mutongi kana mugoiri pakati penyu? Iye akati kwavari, chenjerai muzvichengete pakuchiva kwose, nokuti upenyu hwomunhu habuzi pazvinhu zvakawanda zvaanazvo. Yes, the life of a man is not about the abundance of things. How do you put things as the most important thing in your life? Ndosaka yakunamatwa things. Vanhu vanoda zvunhu. Vanhu havasisiri mission, vari busy kutsvaka zvunhu. Makambozviona kuti ukanonoka kumuka wakutsvaka wakumhanyira kuma-appointment hauna mati, hauverengi, because watangira kuzvunhu. Mundiregerere nemashoko makukutu. Ndosaka Mwari akaziva kuti ndikasiya munhu nemari in the same room, munhu achaitwa muranda bedzi. Ndendimutsvakire zvokuita kuti zvisazomusvitsa pa the root of all evil. Zvikanzi naTimothy, 1 Timothy 6 verse 10, nekuti kuda mari ndo mudzi wezvakaipa zvose. Vamwe vakati vachida vakatsauswa pakutenda, vakazvibaya neshungu zhinji. Kana pane chinhu chinokutsausa pamweya pamberi paMwari, kushayiwa kutenda. Kushayiwa kutenda chinondirakidza measurement yekuti hautendi kuna Mwari, hautruste kuti ukaendesa Mwari achakudzorera. Unoti Mwari chimbomirai, mungati nyudza mirai titomboona zvokuita panapa. Zvenyu hazvisi kushanda Mwari, mirai. Kai mwana angangodzingwa kuchikoro, mirai tione zvokuita. Rai toita sepana, torai ngatimbotorai zvitsvene tivhare gepiri, ngatidai so tambosiya zvechechi building. Mwari mirai, zvenyu hazvisi kushanda panapa. God, back off. We've got this. Kuzvinamata. Indakadzidziswa tichiri kuprimary school. Life saver manyama ndozvataizviita vafana, tichiti tama life savers. But takanzi usapindira kuda kunobatsira munhu achiri kuda kuzviraramisa, achiri nesimba rake, anokunyudza.
mwana wangu mutsa kuNorthwood uko akamboda akapindira ari pano. Amene kuti vanga vasati vane swimming pool mazuva iwayo. Chakaitika ndechekuti mwe mwana anga akunyora mutsabva apindira ndakamudzidzisa kuswima achiri mudiki. Vati handisu kama swimmers. Katipindire vapindira. Mwana uyu akabva mubata muhuro. Ne desperation. Munhu asina kutenda ane desperation. There's nothing more dangerous than munhu anotya pamberi pechigaro chaMwari. Adaro mutsa akabatwa muhuro so mutsa akabva muti pa vamubvisa. Ndobva ataura naye mashoko. I'm assuming, I can't remember for a fact, kuti akamuti please don't touch me. Ndauya kuzokubatsira usandibata ndini ndichakubata. Kana mazoziva zvinoitika muupenyu, kana uchida kubatsirika wakunyura, it's better to surrender than to fight. Chinzwai chakavanzika. Nyika inotidzidzisa dog eat dog, survival of the fittest. Mira somurume, rwisa semudzimai wemanje manje, famba shamwari, fambisa zvinhu. Bible rovha rati shamwari, your victory will come in surrender. Two opposite philosophies. Problem is tatenda kuzviri kuitwa nenyika pane zvinonzi naMwari tiite. Kutenda kuzvipira zvakaperera. Nokuti kutenda kunobereka kutendeka. The reason why sangano risina kutendeka pazvegumi nezvipo haritendi kuna Mwari. Tichiri kurwisa Mwari, mirai tiri kumbogadzirisa zvinhu panapa. Kaitimboruka zvinhu ndakambonzi nemwe vakawanda, actually maybe two. And the problem yako Sithole is uri mukristu too much. Singaiti mari. Zviri kurehwa apa ndezvekuti iwewe unonyanya kuda chiKristu too much. Hazvishandi zviya. And this is what we're saying even if we don't say it loud enough. Mundiregerere mashoko makukutu. Saka ndauti muone chakavanzika panapa. Mwari chaakaunzira plan of salvation iri pazvipo. Zvipiriso. Nekuzvipira. Zvinoperera ipapo. Hamuna kundiwisisa. Nyaya yeruponeso, plan of salvation is Zvipo. Ndosaka Mwari akauya nechipo chemwanakomana. Zvipiriso, akauraiwa kuti situponeswe nokuzvipira, akazvipira mwanakomana. God so loved the world that he gave his only begotten son. Unless we follow that formula, there's no salvation for us. Because the Bible says without faith it's impossible to please God. Now, no doubt more chakavanzika. Ande kuna Matthew 23. I don't have time, unfortunately. Andizota jikanguwa yemparidzi ndiani, but ande kuna Matthew chapter 23. I have a sermon I title The Weightier Matters. I'm going to bring it in because I see how important it is. Go explain that the just shall live by faith. No doubt more chakavanzika panapa. Matthew chapter 23 verse 23. Yeah, ichadine shona munhu waMwari. Shona inogona kuita lost in translation. Allow me to read it nechirungu. Mundiregerere nemashoko aya. 23. I'm going to teach something that is interesting about the plan of salvation through tithing and offering. Zvipo, Zvipiriso, Nekuzvipira. Chinzwai chakavanzika. The reason why the church is not in mission, the church is chasing after the wrong God. The church has been diverted in its mission. Someone said this in the car on our way here. Zvikanzizvo. Let me give you some news flash. This is not heaven. Let that mindset set up in you. But we are not yet in heaven. And let that mindset remain in you as you plan. Murundi wisisa Matthew 23. Bible says, woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you pay tithes of mint and anise, or anise and cumin, and have neglected the weightier matters of the law, justice, mercy, and faith. Let everybody say, justice, mercy, and faith. Justice, mercy, and faith.
vanhu vari kutotukwa, vanhu vari kutobvisa chegumi. But why does God have a problem with people vari kubvisa chegumi? Ari kutova iwewe hako haubvisi, ava vari kutotukirirwa vachibvisa. Because Mwari, the underlying assumption, in fact, this is one of the verses prove kuti Mwari akaendosa tithing. Because tithing is an Old Testament phenomenon. And yet God then said, Matthew 23 verse 23, these you ought to have done without leaving out the others undone. Amufana kurega kubvisa zvegumi. Asi nyaso rangarai kuti zviri kubvisirwei. Ava vaibvisa nokuti vaifunga kuti kuponeswa kwavo muri mukubvisa. Vasingaziva kuti kuponeswa kwavo muri the weightier matters. Vakafanana nemaSawadha vanofunga kuti kuponeswa kwavo muri mukuita. Vanenge vachifunga kuti kuita ndo kune yese, asi moyo yavo yakaipa. Ndosaka zvichinzi you hypocrites. Tithe mint and cumin and anise. Munoziva kuti chituito, tuma spices, tuma minute detail. Ndovaya vanoti ndaita 5 tons ne 700,000 what and my tithe is 500 kgs. 500 kgs, 0.719672 to the nearest 5th decimal point. Amen. They are so articulate, but they've lost the reason why tithing was introduced. The weightier matters. Tithing aisiyo inokuponesa, but kusabvisa kunorakidza kuti iwe hauna kuponeswa. Mundiregerere nemashoko makukutu. Chinzwai chakavanzika. Lord have mercy. Why is tithing in the same sentence as justice, mercy, and faith? Because justice, mercy, and faith, no plan of salvation. Plan of salvation yakaitirwei, the God of justice zvanga zvisingaite kuti munhu achingoregwa, because munhu Bible ranga ragara richiti the soul that sinneth must die. Justice required the death of the sinner. Therefore, plan of salvation yakafanira kubva yaita kick in, but zvanga zvisingaite kuti inge kick in pasina justice, pana aifanira kufa bedzi. Jesu vati ndakukufirai. I'm taking the place of my children. I am going to die so that justice may be upheld. The law of God is the law of justice. It's unjust kuvanoona mwana Mwari iye akakusika aripo. It's unjust kuumba zvifananidzo uchida kuinzanisa na Mwari iye ari bigger than zvifananidzo. It's unjust kutaura zita raJehovha pasina. It's disrespectful. It's unjust kuchengeta zuva risina kudzichengeta na Mwari iye akasika akati zorora musi weSabata tapa 4. It's unjust kusaremekedza vabereki ivo variwo ana Mwari wako wekutanga vakapuwa ubaba neumwai usiki procreation. It's unjust kusavaromekedza. Tapa number 5. It's unjust kutora upenyu hwemumwe munhu, killing. It's unjust kutorera munhu mudzimai wake murume wake, adultery. It's unjust kutorera munhu zvinhu zvake. It's unjust kurevera munhu nhema. It's unjust kuchiva munhu nekuti uchamuvenga. The law of God is a law of justice, but even that won't save you. Chinozodiwa manje i-twin brother, twin sister ye-justice inonzi mercy. Mercy is of a higher order than justice. Mercy ndi Mwari akuti shuwa tadza mwana uyu rovai ini. MaSawadha musangofambisa the law of God musina kufambisa nyasha. Because the law of God inoparadza tese newewo wacho. Panodiwa, in the administration of this beautiful plan of salvation, you need mercy. Mercy, Lord. Never uphold the law without mercy. If God had not introduced mercy, aiparadza tese. Chechi yenyu ikangoita zvemurayiro pasina nyasha makuwadza the plan of salvation.
Mundiregerere nemashoko makukutu. Saka mercy ndo inoziti iyo Jesu, it's a higher order. It's a higher order than justice. It's a higher order than the law. Ndosaka yanzi the weightier matters of the law. The law of God in the ark of the covenant, sirim sanctuary. Yanga iri mukati meareka muripo ere. Pamsoro paivane the mercy seat. Higher order. The thief on the cross mutadzi imbava. Asi mercy yakati ndokuudza nhasi uchava neni muparadiso. In spite of your sins. But geni chikuudza chakawanzika, the last point ndo ine nyaya. Faith. Faith is the highest order a Christian can achieve. Mundiregerere mashoko. Without faith it's impossible to please God. Faith ndo yoga inokwanisa kugamuchira nyasha. Faith iri kuna mercy iri kuna munhu wese anoitirwa nyasha. Asi vanoigamuchira voga ndo vachaponeswa, and inogamuchira yoga nenyasha nekutenda. Chinzwa nyaya yekutenda yakarongwa naMwari. God made sure taisirwa chinonzi zvipo, zvipiriso, kuti tizogona kuzvipira. Hamuna undiwisisa. Tithing is in the same sentence as the plan of salvation. Nekuti yakarongedzwa naMwari kuti itigadzirise kuti tipinde pa plan of salvation. Ona nchakawanzika. Hanzi naMwari pindai uri panze uri kutya. Tiri pama tekutanga 10%. Ndopinda ere Mwari. Aiwa pinda. Handinyuri ere, unaunyuri. Vunzaini ndakatombopinda handina kuzonyura. Alright, 10. Watanga journey towards Jesus. Murundi wisisa ere. Hausipa fear iyi ichakuchengeta kunze kwenyasha. That which you fear the most is that which you have the most faith in. Mundiregerere mashoko. Kana uchitya nzara, unekutenda kunzara kupfura Mwari. Kana uchitya rufu, unotenda kurufu kupfura Mwari. Saka ukagara kufia uko haupindi muukama na Mwari. Saka uri kufia kuna kuti Mwari ndopinda ere 10 wapinda. Handina kufa. Kendite ndoita same safunga zopera ipapo. Plus 10. Hezvo. Kuinga ndiri kutokomborerwa 1. Utoona kuti ndiri kutoita zvakanaka. Plus 10 wapa 50%. Hande kuna Luke chapter 18. Luke chapter 19 munosangana na Zakeo. Ndati zvipo, zvipiriso, nokuzvipira. Ndokunoponesa, ndokuchaita kuti vanhu vaende kumission. Ari kutsvaka mari akasiyana neari kutsvaka umwari. Mundiregerere mashoko. Fambai munhu waMwari. Maapo ere Luke chapter 18 munosangana na Zakeo 19. Zakeo pa point of conversion akatangira pa 50%. Vamwe vari kunetsikana ne 10%. Achangotendeuka Zakeo anga atova pa 50. Mundiregerere mashoko. Hanzi kudini pa verse ya 8. 19 verse ya 8. Ipapo Zakeo akamira akati kuna Ishe, Eka. Tarirai Ishe, Eka. hafu yepfuma yangu ndinoipa varombo. Eka. Uye kana ndatorera mumwe chinhu chake nokunyengera ndichamudzosera zvava zvina. Inzwai mashoko. Zvikanzi naZakeo 50% I'm giving to the poor. The irony of it is kuna Luke chapter 18 kune mwajaya manganzi na Mwari kana wada kuzve kunditevera gendi kuendesa pa acid test yechiKristu. Pafuma. Ipafuma kwa rombo aya kati ndizvigonezvo akaenda akakonika. Jaya mufumi mairangarira nyaya iyi. Iwe nene hatiregi kupinda panyaya iyi. Hapana chapinda denga asina testi. Chero Jesu kuna Matthew chapter 8 chapter 4 around verse 8 akanzi ndipfugamire ndokupa zvinhu zvese izvi. Zvinhu. Sakudari padivi pako zvinhu. Zakeo akabva arakidza kuti ndatendeuka akati Mwari inini ndiri kuimagina ka Jesu achibvura mastewardship achigadzirira maridzo, because Zakeo akauya akakwira muti Mwari akati ndichaimba kwako don't worry, I don't want to embarrass you. Ari kugadzira maridzo dzedu idzi dzestewardship. Zakeo akati mirai Jehovha, mirai maridzo ndikuita kunge ndiri kuiona, but ndoda kuti muone kuti pane zvaitika. Hafu yepfuma ndopakuva rombo. Mafungiro angu Jesu akabva ati abva ati handisandapedza Mwari, vese vandikabira ndikupa times 4. Ini imagination yangu iribva yati Jesu akabva ati yafai. Averenga verse 9. Zvikanzi game over. Jesu akati kwaari, nhasi ruponeso rwasvika paimba ino. Mira ipapo, zvapera.
You are done. Ndafunga kuti nchakuudza mashoko ekuti siyana nefuma chichi hawa totandoka iwe. Wava mu faith in God and not faith in man. Saka nyaya iripo ndeyekuti uri pafie. Lauti bate Acts chapter 4 31 to 35. Uri pafie. Over what 10. Hausati watanga 10 inongoratidza kuti une covenant naMwari asi haisati yaratidza character yaMwari. Covenant is not character. Une covenant wafanana naMwari, wabvuma kuti unonamata Mwari but hausati wafanana naye. Uchangotanga. Hey, 10. Wanofunga kuti tinoperera pa 10. Aiwa, tiri kuenda huko kuna Jesu kufaith. Tiri kubva kufie. Fie haipereri pa 10 plus 10. Muripo here. Wapinda mu system 50 Zakeo, 70, 80, 90 wawakuna na Kellogg's Foundation and a Colgate Palmolive. They gave 90% but they still were wealthy. You can never outgive God. Kushikira wazota, all to Jesus I surrender. The New Testament Christian is an all to Jesus I surrender. Aisinya 10% bisazinyengera. Ndopa inotangira. Why is tithing in the same sentence as justice, mercy and faith? Nekuti Mwari akaunza tithing to build our faith. Akatida kuti tibve apa tingogara chiziva kuti Mwari anopindira. Jehovah Jireh. 10 plus 10 plus 10. Ande kuna Acts chapter 4 ndovhara. Ndapedza maridzo. Dauti muone chakavanzika. Hapana chikristu chaungataura pasina kutenda. Hapana kutenda kwaungataura usingadzogoni kudzora zvegumi. Chegumi kubvisa chegumi. Chegumi is not the end, but it's a means to the end. The end is faith. Chegumi hachikutadzisa kupinda denga asi chinokurakidza kuti hauna zvinoita kuti upinde denga. Nekuti without faith it's impossible to please God. Romans chapter 3:21 inoti, there is a righteousness that is outside of the law, a righteousness that comes by faith in Jesus. Zvino ungatenda sei kuna Jesu iwe usingatendi kuti anokuchengeta for 1 month? How do you worship a God whom you do not trust? Acts chapter 4 31 to 35. Verse 31. Zvino vakati vanyengetera nzvimbo yavakanga vakaungana pairi kazungunuswa, vakazadzwa vose nemweya mutsvene, vakataura shoko raMwari vasingatyi. Verse 32. Zvino vazhinji vevaitenda vaiva nomwoyo mumwe. Kwakanga kusina munhu waiti chimwe chavaiva nacho ndechake, asi zvinhu zvose ndezvavo. Ndezvavose. Vapostora vaipupurira kumuka kwaJesu nesimba guru nenyasha huru ikavapo pamusoro pavo, nokuti pakanga pasina waishayiwa pakati pavo, nokuti vose vaiva neminda kana dzimba. Vakazvitengesa vakauya nomutengo wezvakatengeswa pamakumbo evapostori, vakazviisa pamberi pavapostora, mumwe nemumwe akagoverwa paaishayiwa napo. Chinzwa chakavanzika vana Mwari. This is a hard message, but it needs to be preached. The New Testament Christian is an all to Jesus I surrender. The reason why tithing is not taught much in the New Testament is because it was taught in the Old Testament. Mwana anodzidziswa achiri mudiki kuitira kuti kana akura anenge akuita ega. The Old Testament is a doing testament. The New Testament is a becoming testament. But taidzidziswa paya tithing, Mwari expecta kuti tanga tichiri pamahumbwe ekutanga, pa entry level. By the time yatava ku New Testament, ndosaka Mwari akati kuna jaya mupfumi, tengesa zvose, tava ku all to Jesus. Hazvireva kuti tithing hakuchira, zvinotaura kuti it's negligible kana tava ku all to Jesus. Testament yechipiri, the New Testament does not teach much on tithing because we are expected to be at all to Jesus I surrender. Zvikanzi panga pasina aishayiwa pakati pavo, panga pasingachataurwi tithing, vanga vakutengesa dzimba neminda. Hanzi hakuna ichi chaive nacho ndechake, vaiti ndezvavose. Ndo chinonzi chikristu ichi. Mundiregerere mashoko makwikutu. Ndo chinonzi chikristu. As long as we're all trying to be billionaires in a world where people are starving, we have not yet started kunamata.
Mama wangu andiudza mashoko anoshamisa tiri muvest. Ndakati ndoichava mari dzo mama mandidena madena nyaya iyi. Zvikanzi namama wangu Sithole kwataive ikoko kunonzwi kumamisha uku kuchi Kanyemba. Hanzi vhangeri iri rekuparidza iri harishandi. Vanotoda vhangeri riri practical. Vanoda kuona uchivaitira rudo. Zvenyu zvokuzikanwa nekuparidza izvi zvemasavadha. Musafunga kuti kuziva shoko kwakasiyana nemazivo aiitwa nemapharisees nemasadducees. Jesu aitoda kuti vapinde Weightier matters. Weightier matters is practical religion. Yekutoona mari iri apa and you walk away from it nekuti haina umwari. Yekutomeka sure kuti iwewe haungaite billion vamwe vanhu vachifa nenzara. Chero Bible rinoti to the third and fourth generation, asi billion at 5,000 per month, it will take you 16,000 years to finish a billion. At 10,000 a month, it will take you 8,000 years. At 40,000, it will take you what? 2,000 years to finish a billion. It's to the 500th generation. Iye mwari anongoti third and fourth. Mundiregerere mashoko makukutu. We should examine. This is the way of measurement. Kana tada kuziva kuti chiKristu ndechipi, tinopinda pa program of fear iruku. Takupinda mu faith because my opposite. Fear inobvisa faith, faith inobvisa fear. 10 plus 10 plus 10 plus 10 plus 10, all to Jesus. Don't do it with an unconverted heart. Usatanga kuda kupa usati watendeuka. Anania na Safira chapter 5 yacho ya Acts yataverenga iyi. Vakaona uchiitwa nevamwe zvatoita mazuva masavadha akati akuita Pentecostal type of giving kuti hai tive 500 sumukai. Oitoisa pamberi right inini ndichaita roof. Saka ndinoti amen. Zvikanzi naAnania na Safira imi tingasarira ndofunga ndi mama wakati imi ndingatusarira bitsaiwo imba. Zvikanzi nesuwo toda kupawo imba. Sangano rekati chinyi? Amen. Asi nekuti vanga vane unconverted hearts. Vakati vasvika kumba vakati matiri kudini? Imba. Guys. Tinorara pai. Guys, tanga tijoka pai. Ngatingoenda tingoti tozongonotsvaga hedu imwe tongonosiya mbichana tonotsvaga at least tobva kuMandeo toenda hedu kana kuMebureni. Muripo here? Vabva vaoendesa mweya mutsvene ukavabata vakafira ipapo. Haikuna kutamba nenyaya yekutendeuka. Kana usati wazvipira haikuna kupa. It's an insult kupa Mwari as if ndiye ari kupema. Tiri kupemwa naMwari mundiro idzi mwoyo wako. Ari kuti zvipire kwete ipa. Kupa is a sign of kuzvipira kana watendeuka. Toda kuva nenguva yemunamato. Vana vachapinda mission, vana vachaita zvechurch. Tava kuita zvemari. Asi Mwari akatiisira urongwa hwekutiponesa in spite of the gold and all that glitters. Kana aripo anoti ndoda kupindawo mu all to Jesus ini. Mwari andibatsire. Mwari andibatsire. Sure, I've measured and I've been found wanting. Mene tekel fasin. Kana aripo ngasimuke tive nenguva yemunamato. Zvese Jesu ndazvipira kwa muponesi wangu, ndosimbirane kumudao, chengeta upenyu, zvese ndikopa, zvese ndikopa, sekona moponesizve sendi.
Mwari Baba ari kumusoro kudenga, totenda nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Mwari dai musingatide musina kutisanganisa neshoko iri. Chonaiko zvino Mwari nyika yakadai tiri kutozviona kuti yava kuenda kumawere. Kwava kuitwa zvinorova. Madisease azara, mamwe acho achigadzirwa mumalab, vanhu vachitsvaka mari. Tava kuita zvinorova chero musangano redu. Aiwa Mwari, asi tinotenda kuti plani makatoiisa kare. Kuti shuwa mwenu mumwe akapinda muprogram yekubva pa10 kusvika pa all to Jesus, tichange takafanana nemwe. Tichibva pazvipo tichisvika pakuzvipira, shuwa tingapinda mukati memazambara edenga. Zvichirakidza zviro kwazvo kuti tiri kutenda kwamuri, hatisi kutenda kune mari. Chero mari ikashayikwa imi muripo, hatityi. Nemhaka yekuti imwe kana muchiri pachigaro hapana chokutya. Aiwa Mwari, ndoziva kuti hazvisi nyore izvi, asi itai kune avo vari kuvhunduka vangotanga padiki apo pataurwa apo. Totanga a small walk and we'll have a testimony tomorrow. Tiitirewo nyasha Mwari, tione matestimony, tiwane mamiracles mukati meupenyu hwedu. Tizive zviro kwazvo kuti imi kana muchitaura kuti Lo, I am with you always, muri kurevesa. Pamuri kuitira Mandara Church nevese vachaona this program, ranga raiona Sithole nemhuri yake. Handina kuuya kuzoparidza nekuti ndakakunda apa nenyaya idzi. Handina kuzoparidza nekuti ndiri pa all to Jesus I surrender. Asi neniwo ndiri kushuvira shuwa kuti ndisvike pa all to Jesus. Naizvozvo ndiitirewo nyasha, mukomborere sangano. Wese anzwa izvi achirevesa adoda kuzama izvi, ndopoga pamukati ndidzei naizvozvo muone. Akangozvizama izvi achazviona zviro kwazvo kuti muri Mwari. Mamungotauri zvamunotaura zvinova, nekuti shoko renyu rinosika. Tikomborerei Mwari, mutiitire nyasha, nezita raJesu tinonamata. Amen. And can it be that I should gain an interest in the Savior's blood? Died it for me, who caused this pain, for me who him till death pursued. Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? He left his Father's throne above, so free, so infinite his grace, emptied himself of all but love, and bled for Adam's helpless race. 'Tis mercy all immense and free. Oh my God, it found out me. Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? No condemnation now I dread, Jesus and all in him is mine. Alive in him, my living head, and clothed in righteousness divine. Bold I approach the eternal throne, and claim the crown through Christ my own. Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Amazing love,